Maswera sei muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatsirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu zvose izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri mwana mudiki. Iniwo ndiri mudzimai uye zvakare ndine makore 62 years ekuberekwa. Kumusha ndinobva kwaGutu, ndiko kwandakaberekerwa kuMasvingo province. Kubva zvandakazouya kunoko handina kukwanisa kuti ndinge ndichizodzokera kumusha nekuti hama dzangu dzainge dzichitoda kutondiuraya, kutonditema nematemo nekuda kwezvandakaita inini nemurume wangu. Murume wangu uyu ndainge ndichimbomushandira ndiri maid, ndainge ndichishandira mudzimai wake, asi takabva tachizotanga kudanana zvedu. Takatanga tichingoita musikanzwa tichiti apo madam pavanenge vasipo. Dzimwe nguva taikwanisa kungoitira kana mutoilet vaikwanisa kungonetaimira vo pavauya tobva tachizorara tose. Dzimwe nguva vaikwanisa kutaimira apo madam vangu pavanenge varara, then vobva vachizoya kuspare bedroom kwandainge ndichirara nemwana wavo mudiki wacho. Vainge vaine vana vavo 4, vose vainge vari vakomana. Vana vose ava mukoma, kutaura kudai kuZimbabwe kwavari uko havana kana chavainacho. 2 vacho vanopenga, havatozivikanwi kuti varipi, asi dzimwe nguva ndinokwanisa kungovarota like masvondo adarika avo. Ndakarota umwe wacho achifamba achiratidza kuti ainge ari murodhi achibva kuHarare akananga kuMondoro. Saka ndo zvinongoitika, ndinovarota vakomana ava ndotoratidzwa kuti pari zvino ari kupengera ari kwakati. Asi zvose izvi ndichizviita ndakanyengerwa nababa vacho apo pavainge vachindiudza kuti inini ndainge ndiri better nekuda kwekuti ndainge ndakashongedzewa kusikarudzi kwangu, vachiti inini ndainge ndichivanakira kudarika mudzimai wavo. Saka vainge vava kuda kundiroora, asi vakabva vati mudzimai wavo hapana paaizomubvuma kuti ndinge ndichizova mudzimai wavo. Vakabva vati zviri kwauri, kana uchida murume wotoita fight for your husband, then nekufamba kwenguva vachazozvinzwisisa amai guru vako. Ndinoda kungoti kune vamwe vakadzi kunze uko, hakuna umwe mukadzi wekuti anotanga achakushandira iwewe samaid kana kuti munhu anenge achikushandira ari munhukadzi, obva achizodzoka, obva achizonzi ava mainini vako. Barika rakadaro hamufi makagarisana. Munhu anofanira kuti ange achibva kwaanobva apfimbwa nemurume wako, kana kuti zvimwe kuda mwana atovapo, maybe munokwanisa kugarisana, not kuti maid wako anouya obva achizonzi vava amainini vako. Zvinhu izvozvo mukoma, ndiri kukuudzai kuti zvine makuva mukati. Ini ndinaro guva iro riripo pasi randakasiya kuZimbabwe. Ndainge ndimbori maid, asi nekuda kwerudo ndakasvika pakuurayisa umwe mukadzi wandainge ndisina kana kumbogara ndakatadzirana naye. Vanhukadzi of course tinokwanisa kuzvishingisa kuti we can share, but chinhu chiya hachifi chakaita kuti munge muchichishare, nekuti ini ndakazvionera ndiri ndega ndikati I cannot share this man. Anondiitira, handidi kuti ange achizoita zvaanondiita kumudzimai wake. Yet ndini ndainge ndakasarudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichienda pabarika, but ndokubva ndachizochinja mwoyo wangu mushure mekunge ndatanga kupfurirwa nabosi vangu. Saka zvose izvi zvakaitika, ndaipfurirwa nekuda kwekuti ndainge ndichiriwo wezera rechidiki. Ndainge ndiine 16 years panguva yacho iyoyo. Saka kunyangwe takazotiza inini nemurume mushure mekunge tapengesa vana vose vemurume, vana vandakazvara nemurume ivo ndivo vari right vari kuno mukoma, ndinavo vose vana avo vandakaita nemurume wangu, uye
havatozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika, nekuti vane madzikoma ariko kuZimbabwe havatozvizivi. Ndakangovanyepera ndikavaudza kuti baba vavo vainge vasina kumbogara vakaita mwana. Mudzimai wavo wekutanga ainge achivachengetesa vana vasiri vake. Asi ichi ndo chokwadi chandati ndinge ndichiuya nacho zuva ranhasi ndichikuudzai. Iniwo mukoma ndine kenza, saka kenza iyi iri muchibereko. Ndakaudzwa kuti within 4 years ndinokwanisa kunge ndaparara. Ndokusaka ndauya pano ndinoda kuti Mwari vange vachindiregerera pane zvose izvo zvandakavatadzira. Kuuraya kwandakaita munhu inhau yekuti ndainge ndichiri under age, handina chandainge ndichinzwisisa. Kunyange pandakatanga kurara nemurume wamadam boss vangu ndaingoti zvimwe kuda kutamba zvichangopererawo mukutamba, ndisingatozivi kuti ndainge ndichitoita zvinhu zvinourayisa. So inini I was the last born in a family of 7 girls. Baba vangu vakashayika apo pandainge ndichiri ne3 years. Then amai vangu vaizama kuita zvose zvavainge vachigona kuti tinge tichikwanisa kurarama. Upenyu hwacho hwainge hwakaoma tichiri kumusha ikoko. Amai vangu vaiita zvekutengesa doro riya rinonzi kachasu, uye zvekare tainge tichiita zvemarikicho, tichifamba tichishandira vanhu avo vanenge vachida kusakurirwa kana kukohwa chaiko. Zvino ndakazoti apo pandainge ndava ne13 years ndakabva ndachizotorwa nevamwe sese vangu, who was my cousin sister. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vakanzwa kuchechi kwavo kuti kwainge kuine umwe mukadzi uyu ainge achitsvaka maid. Mukoma takabva kumusha ndokubva tachizoenda kuHarare ndikambogara kumba kwavo sisi. Then ndokubva ndachizotorwa ndikabva ndachizoenda ndikatanga kugara nemhuri iyi. Vainge vari vanhu vainge vaine mari zvikurevesa. Basa rangu ndakanzi rainge riri rekuti ndinokorobha mumba, kuvawachira nekuvaainira, zvekare nekuona kuti vana vadya nguva dzose, uye zvekare pavanobuda vachienda kuchikoro ndichiona kuti vanenge vakapfeka zvakanaka here. Umwe wacho ndiye wandainge ndichiperekedza nekuti ainge achidzidza padhuze nepamba pavo. Then uyu mudiki ndiye wandainge ndichiswera naye. Saka vainge vari vanhu vainge vaine mari. Dzimwe nguva vaindisiya ndiri ndega nevana vavo. Then one day mukoma ndakabva ndachizoti ndichitsvaira. Ipapo pandainge ndichiri ne13 years ndopandakabva ndachizoona ivo bosi vangu vakauya ndokubva vatanga kundikanyanga mazamu angu. Vakanditi ndainge ndisisiri mwana asi ndainge ndatova mukadzi wechikuru, asi vakabva vanditi ndinoda kukudzidzisa zvose. I was only 13 by the way. Ndokubva vachizotanga kupota vachiuya murumu umo mandainge ndichirara, uye zvekare vainge vachindipa mari. Vaiti zuva roga roga kana vava kubva kubasa vainditengera pai. Chose chavanenge vatengera mudzimai wavo neni vainge vachinditengera, vobva vandipa in secret vachindiudza kuti ndakangofanana nekuti ndiri mudzimai wavo. So he groomed me until apo pandainge ndava ne16 years. Vakandibvunza kuti zvechokwadi hauna here umwe murume wawati wamborara naye? Ndikati kwete, sezvavainge vakandivimbisa kuti kana kuri kunzi ndikachengeta umhandara hwangu kana vari ivo vachazondibvisa umhandara vainge vachazondipa mari. Saka ndaiti kana ndikapfimbwa nevamwe varume ndaibva ndachizoramba. Apa vachindiudza kuti one day ndinoda kuti unge uchizova mudzimai wangu, and guess what, kana waita mudzimai wangu ndoda kuti ndinge ndichizovakira amai vako shopu yakakura kwazvo mumasvingo, nekuti you deserve a lot. Saka vakabva vachizorara neni vakandipa mari ainge yakawanda. Ndakaenda kumusha mushure mekunge ndapiwa salary yangu. Saka ndivo vakandiperekedza vakaenda neni paroundabout pambudzi. Vakabva vanditi mari iyi usambofa wakazoudza madam boss vako kuti ndakupa mari, uri mudzimai wangu iwewe. Mari iyo yainge yakawanda
mama vakamboramba kuigamuchira mari iyoyo. Vakati ndainge ndaiba, ndikati kwete, ndainge ndaipiwa nemukomana wandainge ndichidanana naye. Vakabva vachizoigamuchira, ndo yavakazoshandisa kuti vange vachizovhura tuckshop mumasvingo. Vakatanga kugaramo, upenyu hwainge hwava kutoita senani. Zvino nekufamba kwenguva, mukomanashi munongoziva kuti vanhu vanenge vachidanana zvinotinetsei kuti munge muchizozvibata, nekuti takazosvikawo pakuzobatwa red handed. Dzimwe nguva taiti kana tikatarisana, then we would smile at each other until one day vazotibata. Tainge tiri mukitchen, mukoma ndakasimudzwa nemurume wavo. Apa ndainge ndichikiswa nemurume wavo. Vakaridza mhere vakatanga kuchema, vakanditi ndainge ndiri nyoka uye vainge vachida kuti ndinge ndichibva pamba pavo. Asi murume wavo sezvo ainge ari iye ainge aine mari, akabva ati uyo hakuna kwaanoenda. Ende vakabva vachizonditi ivo bosi vangu, mudzimai wavo ainge akafanana nepoison yainge yakaunzwa muupenyu hwavo kuti vange vachizoshaya peace ende vainge vachiwana peace kubva kwandiri. So ndopandakabva ndachizotanga kugara kucottage. Kana ari garden boy, vakabva vamuudza kuti vainge vachida kuti anga achigara somewhere else, vachiitira kuti asazozviona kuti usiku vanopota vachiuya kuzorara neni, dzimwe nguva vachirara nemudzimai wavo. Saka vakabva vatanga kumurojera somewhere else iye nemhuri yake. Mukoma ndakatanga ndichafara ndichiti Mwari makanaka, ndava kugarawo nemurume uyo zviri pamutemo. Ndainge ndava kutoita sekunge ndinodiwa namadam boss vangu, but ivo vainge vachingondiona samaid wavo. Apa ainge ari mukadzi ainge aine moyo wakanaka sei. Takazongogara tichingonetsana, zosvika ndichizoudza murume kuti ndainge ndichida kuti iye ange achindidhonzerawo magetsi, nekuti kucottage kwainge kusina magetsi. Ndikati ndaneta nekungoramba ndichingobikira mumba meumwe mukadzi, ndo matangiro azvo mukoma. Kana mukada kucheka pose panonzi vanhu vakazourayana vari paparika, zvinongotanga neumwe uyo anenge achikompea zvose zvaanenge achiitirwa nezvinenge zvichiitirwa umwe mukadzi. Saka ndaiti kana ndikangoboyekana ndobva ndatanga kunetsana nemurume. Apa ainge achindida because ndainge ndichiri mudiki. Then ndokubva ndachizomuudza kuti ndainge ndava kusada kugara ipapo. Akaramba akati vakadzi vangu ndoda kuti vange vachigara panzvimbo imwe chete. So nerimwe zuva takati tapedza kusika bonde, akanditi unondifadza chaizvo ende ndinoda iwewe. Ini mukadzi wangu handichamudi, akatondizvarira vana, kunyange tikarambana handisisina basa nazvo. Iye anoda kundisungirira nekuda kwekuti takachata tose. Manje hazvizivi kuti muchato marriage certificate ringori bepa rekuti unokwanisa kungoribvarura. So ndipo apo patakabva tachizoronga zvekuti tinge tichibvisa ivo madam boss vangu vange vachingoramwa marriage yavo. Ndokwazvakatangira ikoko. Takabva tachizoenda kune umwe waainge achiti aipota achimubatsira mubusiness rake, yainge iri n'anga yainge ichigara kuGlenview. Takaendako kuGlenview, tainge tichingoda mushonga wekuti tinge tichiushandisa so that madam boss vangu vange vachizoramwa marriage yavo. Tasvika kuya mukoma, ndakabva ndapiwa mushonga uye zvekare ndikabva ndachizoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoushandisa sei apo patinenge takafara tose. Ndakazotora mushonga uya apo pandainge ndapedza kubika, ndapakura, then ndokubva ndachizoisira madam boss vangu mushonga. Ndakavaisira muderere. Musi wacho iwoyo I still remember kuti ndainge ndabika sadza rice oxtail. Saka ivo vakabva vati vainge vachida sadza nederere. Murume wavo ainge akanzi kunyange akadya navo aisazokuvadziwa nawo mushonga iwowo. So to make a trust, ndopa ndakabva ndachizoudza murume kuti aifanira kuti ange achizodya navo. Vakadya vose mundiro imwe chete. Ndokubva vachizotanga kurwara. Vakarwara mukoma, within hours vainge vorutsa ende vaita zvekugwina kuita sekunge vakabatwa nemagetsi. Vakazoti taenda navo kuchipatara. Mangwana acho makuseni vakamuka vainge vava kusakwanisa kana kutaura, ndokubva vachizoshayika. Mushure mekunge vashayika, takava
viga 3 days later, but tiri parufu rwavo ndakaona chipoko chavo, ndikaudza murume, ivo vakandiudza kuti vainge vaonawo chipoko chavo. Vakavaona vakagara pamusoro pecoffin apo pavakanotorwa kumochwari. Saka coffin ravo rakambogara panze risati rapinzwa mumba. Vanoti vakavaona vainge vakagara pamusoro pecoffin. Inini ndakazovaona uri usiku. Ndakati ndichibuda panze ndichida kunochera mvura yekuti ndinge ndichinwa, ndakavaona vakamira pane rimwe sink iro rataishandisa kana tichida kuwacha. Vainge vakamirapo vakati, saka ndozvawasarudza here kuti mushure mekunge ndakugamuchira samainini vangu obva wandiuraya kuti unge uchizogara nemurume wangu uri 1? Chandakakutadzira chimbori chii? Nhai mwana iwewe, ingawani ndakakutora uri mwana mudiki ndikakuchengeta. Ndainge ndiine tarisiro yekuti nerimwe ramazuva ndichazokubatsira muupenyu so that unge uchizotanga business rako. Chandakakutadzira chii? Ndokubva vatonyangarika. Ndakangoridza tsamwa sezvatainge takaudzwa nasekuru vekuGlenview kuti kana kuri kunzi tikavaona taifanira kungoridza tsamwa. So mushure mekunge tavaradzika mai guru, we moved on fast. Takabva tatanga kugara tose. Bosi vakanditora vakabva vachizoti vainge vachida kuti ndinge ndichigara mumain house. Mukoma kushaya nyadzi uye zvekare nekusatotya kwacho, ndainge ndava kutopfeka hembe dzavo ivo amai guru, uye zvekare ndainge ndava kushandisa bedroom ravo. Taigara tichimborara zvedu mubedroom mavo pose apo ivo pavanenge vasipo vaenda kuchechi. Kubva patakatanga kudanana ndaishandisa zvose. Hama dzamadam boss dzakaramwa kugova zvinhu, ndikabva ndatanga kupa hama dzangu vanenge navangu, vanhu vachive vachitora hembe dzaamai guru uye zvekare nemimwe midziyo yemumba. Ndikazotanga kuti 1 kutenga. Zvino mukoma nerimwe zuva ndakamuka, wainge uri usiku, ndokubva ndachizoenda mutoilet ndichida kunozvibatsira. Mukoma nashe laiti rakadzimwa, ndokubva rabatidzwa, rikadzimwa, rikabatidzwa. Then ndokubva ndachizovaona ivo amai guru vainge vachibhururuka vari mumhepo, vakabva vanyangarika. Then ndokubva ndachizoudza murume usiku hwacho ihwohwo takati tarara, akaridza mhere. Paakamuka ndakaona kuti pachifuva chake ainge akaparwa kuita sekunge ainge aparwa nekitsi. Takabva tachizodzokera kuGlenview, ndokubva tachizonoudza sekuru vaya zvose izvo zvatainge tava kusangana nazvo. Ndokubva vachizotipa mushonga. Kutoshandisa kwatakaita mushonga nameno zvimwe kuda hama dzacho dzainge dzakatoita mhiko. Mukoma nashe ndopatakatanga kuona chipoko chavo usiku nemasikati. Dzimwe nguva taiti kana takarara taikwanisa kuzongokaruka tava kutorohwa mambama nemunhu watinenge tisingaone. Nemurume ndopatakabva tachizosarudza kuti tinge tichirara panze. Takaita mwedzi wose mukoma tichirara panze. Apa ndainge ndiine pamuviri tainowaridza pavheranda nemurume. Tainge tichingorohwa chete mambama. Takazoona kuti kana tikarara motikari ivo amai guru tainge tisingavaoni, vezvekare vainge vasingatirove mambama. Saka motikari iyi taipota tichienda nayo kuGlenview. Sekuru vacho ivavo vainge vakatibatsira. Vaibva vatiti tinge tichitenga huku. Taitenga huku tobva tachizoigeza motikari iyoyo neropa. Zvimwe kuda ndokusaka vainge vasingakwanisi kupinda motikari kuti vange vachizotirova. Saka tainge tichigara mumotikari mumba mainge muchityisa. Kunyange masikati uchifamba mumba waitonzwa kutoti mune umwe munhu ari kukutevera. So ndakabva ndachizonyorera kuna amai vangu kwaGutu ndikavaudza kuti ndo zvatainge ndichisangana nazvo. So amai vakabva vachizouya kuHarare. Mushure mekunge vauya kuHarare vakabva vachizoenda neni kuTafara, kwainge kuine umwe mukadzi ainge ari n'anga, iri n'anga yokuMalawi. Vaiita zvemanjuzu amai ivavo. So takabva tachizoenda kuya takati inini murume wangu. Then at that time ndainge ndatobva mukubetserwa mwana wangu. So vakabva vachizotiudza gogo vaya kuti tainge tichinetswa zvechokwadi nechipoko chaamai guru mukadzi uyo watainge takaurayisa. Saka taifanira
kuti tinge tichizoita zvekare umwe mwana, but then ndaibva ndachizobva pamuviri. Vakandiudza kuti nhumbu iyo yainge ichazobva at 6 weeks. Saka ropa iroro vakanditi mushure mekunge ndatanga kubleedha ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kumba kwavo. Zvechokwadi mukoma mushure mekunge tabvako ndakabva ndachizoona kuti ndainge ndava nepamuviri zvekare ndokubva ndachizoita miscarriage. 6 weeks later takabva tachizodzokera kumba kwavo. Vakatora ropa riya vakabva vachizoriisa mune kamwe kahari, vakabva vachizopisa rimwe night dress rainge riri raamai guru ndokubva vachizodira madota acho mukahari ikako. Vakabva vati taifanira kuti tinge tichitsvaka nenga yekuti tinonosiya hari iyoyo. Saka mukoma, as long as hari iyi irimo munenga imomo, vakomana ava vana vaamai guru vavakaita nemurume wedu vanongoramba vari marombe kupedzisira, vamwe vacho vachirasika njere sezvavari kuita nekuda kwehari iyoyo. Takazoenda kunenga kuya tasvikako mukoma takabva tachizoona zizi iri takaribata tikadzokera naro kutafara tikanzi taifanira kuti tinge tichizoridya risina kubikwa, tikadya nyama yacho iri mbishi. Takabva taudzwa kuti izvi zvaizokonzeresa kuti apo chipoko chacho pachinenge chichida kuuya kuzotirova chinobva chachizoenda chobva chachizotanga kurova vana vaamai guru. Saka vana ava mukoma vese vari 4 vakomana vese mukoma marombe ekupedzisira, uye zvekare vanongoita izvozvo zvisinganzwisisiki. Zvakangotanga tichiriko kuZimbabwe, vakatanga kungoita zvekusvuta glue uye zvekare vachiita zvekunwa vachidhakwa. Vaviri vacho vakabva vatanga kupenga Tawanda naBekani, ndo vakaramba vakagara pamba nesu, asi vainge vava kuita zvemadrugs. Kuzosvika iniwo ndava kutanga kurohwa zvekare nechipoko chaamai vavo ndokubva ndachizodzokera ndiri ndega kutafara ndisina murume. Saka ivo gogo manjuzu vakabva vachizondibatsira vakandipa mushonga wekuti ndinge ndichizogadzira murume wangu. Ndakabva ndatanga kutengesa zvose. Murume wangu aita livestock farming uye zvekare ainge aine dzimba dzakawanda muHarare. Saka ndakatengesa zvose. Zvimwe ainge achitozviziva kuti mudzimai wangu atengesa chakati, but ainge asina simba pamusoro pazvo. Ndokubva tachizouya kuno. Tauya kuno, then that was when apo murume wangu paakazoshayika. So right now mukoma ndine cancer. It is stage 4 terminal cancer. Asi doctor vakandipa 4 years dzekurarama. Ndichitaura nemi kudai, I know kuti I am going to die very soon, and the thought of death terrifies me. Kuti kana ndafa chii chichaitika kwandiri. Ende ndoda kuti Mwari vange vachindiregerera, because handizivi kuti pandichafa ndichaenda here kudenga kana kuti ndichaenda kugehena, uye zvekare pandichafa ndichasangana navo amai guru here, vachatanga kunetsana neni here, vachandishungurudza here kana kuti kwete. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndoda kungoti Mwari vandiregerere pane zvose zvandakavatadzira, uye zvekare vasazoranga vana vangu nekuda kwemhosva dzangu. Kumusha hakuna kana anondida, nekuda kwekuti vanhu vakazofamba vakaudzwa kuti ndini ndakaunza mweya wengozi uyo unongotenderera mudzinza. Vanasikana havaroorwe kumhuri yekwaamai uye zvekare nekudzinza rekwababa, vose havaroorwe. Oga anenge afamba anenge achinditumidzira a go back to sender, nekuti ndini ndakaunza mweya wengozi mumhuri. Kana mukaposta nyaya yangu ndidziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo